Yes, Babu. Welcome to Saint TV and Binocular TV. I'm your host, Levi B. and Idga. So, Swara Nasi Doku with Grima latest updates. Pana Parkun Spite accident. Pana Muri family and Chungis are road opposite. Pa signpost Yakans welcome to Arare Pane Bhazi RaDonha Ipapo. Apo pane vanhu vazhinji vakuvara kwazvo but havana kuzoita ashaika ndidya. So mubhazi imomo mune vana vechikoro vanga varimo futi vekuchimhanza vakuvara. Saka doda kutaridzai zvimwe zvesinhu zvaitika ipapo handiko. Bhazi ringe richibva kwaSengwe riri kuenda kumbare. Riri kuenda kumbare. Kwamabva kwese bhazi ranga richifamba zvakanaka. Vese ringe richifamba zvakanaka. Parazombogadzirwa tai. Driver paatanga kuwedzera speed. Saka panga aida kuvhatika kamota kakabva kane uku kachidaiwo. Saka bhazi razovata. Ukurati overtake papa pane vatanganisi. Manje amuna kukuwara. Avanda kunyanya. Amuna kunyanya. Aiwa tinovimba kuti muchabatsirwa nokukasika. Maambulance vakusika maimuchi. Zvinhu zvenyu bhati zvese munazvo mabuda ndizvozvo ndinazvo zviri kudimbwa pain papi pamusana nechepamusana nepagumba manga makwirira bhazi iri kupi pawedza manga makagara papi kumberi pakati kana kuti kumashure ana ndiri kumashure saka maoneiwo bhazi razorara bhazi rarichifamba mandazongona rabuda murodhi rarichimhanya ranga richimhanya zvotanzwa vamwe vachitaura kuti dhiraivha anga achida kuovhateka ndizvo here anga ida kuovhateka ari mu achimhanya ndobva pasisvedza pasi parabuda kunze aiwa tichida kukurudzira vatyairi mumigwagwa kuti tinge tiri tinofamba zvakanaka nevabereki kuitira kuti tinge tiri tinochengetedza upenyu hwevanhu pamwe nemidziyo yatinenge tichifamba nayo pamwewo nekuchengetedzawo midziyo yevamwe nekuti zvinhu zvakadai hatisi kuda kuti tinge tiri tinozvitarisira zvakanyanya pamigwagwa zvakare tichida kungoshuvira hama dzapinda tsaona idzo kuti kune vese vakuvara vange vari vanopora nekukasika ndonhau dzatati tiuye kuzokuzivisai dzaitika mumugwagwa wekubva kuchitungwiza uchipinda muguta reHarare from Angosend only zim uncle for now tichiti it's much love and God bless